Rado! Oi! Leva de riba na bandan! Ininisalyan! Wadziwe nematongerwa aitwa mwana wangu nalevozi naiye dhama wacho nyangwe dhama wacho anga akaita show yaizikanwa nemapurisa ende akapiwa authority nemapurisa ekuti aite show akapiwa kuti aite basa akaita show yake kubva kuna 6 to 6 haina kana mupurisa akauya kuzomubvisisa tomboguma kuchema usvikira ndaona mwana wangu apanzi tozoti ndopa zvichasvika. I think baba vanorwara kumboko anoti enonitakura sekuru anotibetsera ndiye anouya kumba kutakura sekuru achienda kunovarapisa. Apa ndasvika kumba baba vanorwara ndikati baba anota sungwa anota tungwa baba ndasiya vachichema ndinozobatikana asi Mwari kapindirai vanhu vakaita utsinye garai nemwoyo wenyu inyaya yekuti munhu aendere kujeri. Izake say ndongotaura kuti akanibatsira zvakawanda mukuma levels and Fantan vakadedza producer Blacks chida kuita video rangu rinonzi zvandofarira and he helped me a lot akanibatsira zvikuru. And I can say the fact that uri mukati ndanzwa ndarwadziwa sterek. Yeah. Feel so sorry. Deredza kumuderedza zvinhu zvatigumbura isu munombari hongu imhosva yakaparwa but vana vadiki ngadai vavaregererawo vasina kuvatonga vakaisa demo pafudza vasina vangovatoora itiwo mafirst offenders chienda yecommunity service kana kuti bvisaiwo faini yekuti chete. Isusu vagari vemumbare tiri kutsutsumwa nomutongi wakapiwa DJ Fantan nalevels wemusi wa31 vachinzi vakaunganisa vanhu asi tiri kunzwa kuti kwamasvikwe doko vanhu vanga vakaungana musi wa31 kuchiri kwagathering vanhu vachifara kwakazarawo vanhu tisingaziva kuti mhosva dzacho dzakuenzaniswa here. Atagwire ari panze akaita pati mumwe wese ngaatongwe zvakafanana kwete zvoda kudzinyirira vanhu ngavauye vatorewo nesuwo kuno Panjana haana chakatadzira kana munhu Panjana ari kusumudza vanhu Panjana haana kubuta bhashi Panjana akadedzwa kuti akatodedzwa ene Panjana akatobuda kumatuwa achitozeza nyaya iyoyo shuya mutisunge tese kwezi takatoendawo ende jere kusalekeza New York Like a Hellcat.